karanyero kupekaru tendera mbure Zimbabwe. Hey, gorerino, agujigorino pisa. Wicknell chivayo, arugunza atenga 100 ma aqua. Arugunza spenda 850 USD. 3/4 ye 1 million USD. Ndo maria arugunza arugunza kuti ape ma ZANPF supporters. 10 provinces, this is the Zimbabwe vanvese waka supporter ZANPF. Kuda kuti pa 100 ma aqua pa each province, anangashi bless avan 10. Each province vanvese laka manya ne msangano. We ZANPF sekutaura kwa zuri kituwa panapa ni uyu anaitwa CH mkunungunu atuwa team philanthropalate multimillionaire Wicknell Chivayo is spreading the love sharing 850,000 from his small savings to purchase 100 aquas. These vehicles will be distributed equally across Zimbabwe's 10 provinces starting with Mashonaland East to deserving youths. Vafana vishidiki vayi manya ni msangano. Vangu wacho wanaya vachi nyora vizina basa vachi pintura pa social media pana hapa. Dova nuvargunzi vaka tengiru wa motets kutiva donetiru vachi puwa na vachi vayo. Inde gorineri futi mchanzu kwa nima paragraph evan. Vachi vayo nini ndonzi ningida hita so kati ndaka manya manya pa msangano. Same akwa ayo ya kazu umuka msune ya rambuka na mfano ya nunzi shadaya na mungu zia. Akati ayo ndo tinga ndega ba tinga ya kiega. Kune mayuta akatoe mirira. Vanenga achizonzi na upo shingono ndoma unfocused youth. But rikaza timboona kuti vachaita lakire kupuwa maakwa aya ndanane nekuti mari yacho irikunzi yatobudiswa ndozviri kubuda rumors vanhu vakawanda vari paduze naye atora kuti shungu dzake iye Chivayo kuto blessa vanhu vese vekuchurch kwake nevanhu vese vanosupporta musangano wezanu PF ndo ati ndo shungu dzake kana kuti ndo dream rake rekuti vanhu vese ivavo avatengeredze motikari. Ameno rikaza timboona kuti zvichapera sei.